Papa Isabel vapindira mu studio vakadzigukuchira. Magonatani ko Papa Isabel munjani mamuka seko poshongora. Aiwa mukoba KB muzukuru wa sekuru mwana wakubereka kana ndiri pedyo nekudaiso. Kungodarika mvuri wako. Right. Aiwa zvinobva zvaita. Amai. Tinoisa chitindo pasina chitindo. Tinoisa chitindo pasina chitindo. Tinoisa chitindo pasina chitindo. Tinoisa chitindo pasina chitindo. Po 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 rikiti vu. Ndiri kunzwa kuti nhasi makagukutira papa. Muzukuru wa sekuru. Zvinhu zvakaoma izvi. Chiko. Ndine nyaya yandinayo mukoba KB. Muri yaZimbabwe. Manga muchichemera kunzwa nyaya yakaitika kumasvingo. Yemeni. Yakarova simbi yekanzuro kana kuti mudhuri. Zvese zvamanga muchinzwa zviya. Isusu tinofambira nyaya dzacho. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva. Tiri masiyaiti tiri matikitiva. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva. Tiri masiyaiti tiri matikitiva. Ndine nyaya yose ndange ndichitaura nemwene wamunoti muridzi wemheni kana kuti mwene muridzi wemotokari. Imi ndimi muchazonzwa kana tauya pano kuti mheni ndeyani, muridzi wemheni wemotokari ani chanotozivawo here kana kuti aritotambudzikawo pamusoro pechitiko ichi. Kwakabva nyaya kusvika nhasi isvike pakuzvinorova simbi yekanzuro yakakiremba motikari. Mwene wemoto Zimbabwe atoriwo nemashoko ake. Ichokwadi ndi village. The village is chokwadi. Rapeva kabata ipapo. Kune vese vari kuda kusvitsa nyaya kuna Baba Isabel. Munobatika sei kweni? Ichokwadi muri yaZimbabwe munhu achichera guwa pagoko apa. Akangozoshayikwa ndokuonekwa akafawo yachichera guwa. Zvakazoitika kuti amuke. Haana kuzofa zvachose. Akazomuka. Akana komoka ima akapenda. Kufa. Munobatika sei? Ndinobatika panamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Mukandibata ipapo munondiwana muri yaZimbabwe. Aiwa tichakuvingei kunonzi kuchirariroko. Kungoti munhu kuchangwa akavaka musha wake ukangoda kuvaka imwe imba pamusha ipapo $25. Autendere kuvaka imwe imba pasina kubvisa mari. Amaibwe ndisabhuku. Tirikunzoka manje Baba Isabel. Mukaseko vamupa mombe pa waterfalls zvikanzi Boshongora ngatange nenyaya yerunyoka. Ndinonze vamupa mombe ndiri panapa pa waterfalls. Pariseko pa waterfalls. Kamusoro kadiki bhandika kanenge kakapakata. Okay. Ndoda kungozvikwanisa. Right. Zviri zviviri runyoka sezvani pamwe chete negokwe nembudziya. Kwamtewe muriko here kwamtewe kwachifi nembudziya kwa sabhuku ndavambi. Zvakamira sei Baba Isabel? Kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose enyika ino. Rega ndibva ndangopinda ndibva ndangofafedza. Paka. Gokwe. Igokwe nothe. Gokwe nothe. Chifi nembudziya. Sabhuku ndavambi. Kuchinzi kwamtewe. Kwamtewe vanokuziva. Nyaya yakaitika Zimbabwe ndekuti kwane mbudziya kwamtewe kwa sabhuku ndavambi. Kwakaitika rufu nematambudziko. Kwaitika rufu. Ndiani akashaya? Munhu wechirume akafa mukati menzvimbo iyi. Tinoziva kuti rufu mutongo waMwari. But vakaona chinochema kuti tarwadziweni kuti mwiri waita sei atisiya kubuda mukati mevamwe. Kwaitika rufu Zimbabwe. Ndokubva madzimai vanobika vachibika vanochema vakagara pavakagara. Unozoti panenge pasina nzvimbo yekugara vanhu apa neapa pamangoona pariraiti garai makamirira kusvika nyaya dzese dzekuchengetwa kwomunhu dzaita sei dzadarika. Pakabva paita varume vanga vachichera musha. Ndobva vangobuda kunze kwemusha mbichana kunoziva kwenzi kwaicherwa musha. Kwaicherwa guva. Okay. Kuchicherwa guva kudaro umwe murume angari pakati pevamwe vanhu vaichera musha. Ndobva vangoti varume regai ndimbozvibatsirapo. Okay. Recess. Ndiye uyu aenda kunozvibatsira. But mumwe wake manje zvikanzi bhuru wangu kana achienda kungobuda haenda asina kundoudza. Chii. Nguva yareba. Takutopedza kuchera guva wani. Asati adzoka. Rega ndimbofamba pafamba naye apa. Hamai kumagunde, hamai kumagunde, chekesa msutu, kufamba uko achitevera. Achinosvika
Tuma umwe akakadona karara pasi. Hembe inobvisa kana munhu achizvibatsira akatobvisa. Wanike kuzvibatsira atozvibatsira but akarara paside pepupu. Kuchi ndiye uyo kumhanya vakomana uya muno zviri kunoko vaone munhu atori tasa vanogona kushandisa temperature dzemaoko kuti vanzwe kuti munhu achiri mupenyu moto achafemiwa moto kumana munhu atodora vakomana toita sei manye muze mukumba zvaitika kunoko mukadzi wemurume uyu aripo parufu ndokumhanya vakomana manye kuno kuzvaitika kunoko nenge angobuda chiti patatiri kuchera abva aenda chakanetsa vanhu ndechekuti mukadzi wemurume uyu haana kuvhunduka kana kuridza mere kana kuita sei vanhu vachimhanya kuendako ndokungopindawo pakati pevamwe kuenda ikoko vanhu vachisvika pepe mukadzi ndiye anga ari mberi mukadzi ndiye uyo ndiye kubvisa chiso chake chekusu hembe yemukati uyo mumusoro memurume kutanangira murume wiwi nguva iyoyo balikashu amuka murume Babisavyo mungaziva here kuti murume uyu paakabva panga pachicherwa guva achienda kurisesi akatora nguva yakareba sei asati adzoka vari kuti akasvika kuma 25 minutes munhu anga asati adzoka vakafamba unomutsvaka ende kwaakaenda iye ndofunga kuti kuna kuti about 40 meters kubva pane vamwe paangaya nekuti munhu angasikara semvura munhu aitodonhedza rwizi so vanhu vari kunetseka kuti why mukadzi asina kuvhunduka ende angozosvika achirasira mvura pamurume achibvambuka munguva iyo so vari kuti ivo kuti vabvunze mukadzi kuti murume anomborwara chirwere ichi zvakavanetsa because mukadzi ari chinhu chakambotera mamwe vakabva vatozokera parufu vakatosera va parufu iye akutomhanya unewangu parufu murume uyu hapana zvaakataura mudzimai hapana zvaakataura murume mushure mekupepuka hapana zvaakataura hapana so vanhu vari kuti simba rekuti murume uyu kana achirwara anorapwa here newiwi yemurume yemukadzi kwamukadzi nemurume zvavanomboenda kunzvimbo dzakasiyana tomboti murume aende kwake ega anodonha ikoko murume pamakadzi pamwe akafamba kuti chirwere here chine murume uyu kana chiri chirwere chinorapwa newiwi yemudzimai here Papa saka hapana munhu ati awana mukana wokubvunza vanhu nhasi havasati vabvunza vanhu vari kutosvika kuti zvakamira sei saka nhasi ndopataura vamwe vakomana vachiti toda kuenda kunewo matungamiriri vari panzvimbo torega kuvananga straight but toenda nokuti tinoita senge tiri kurwira upenyu hwomwe wedu kuti tazviona kuti hongu imimi makabatsira munhu akamuka but imimi mune kumusha tomboti kumusha kwenyu kwaitika rufu makwira pasi maenda kumusha murume asara pamba nezvipfuwo nevana osara woita izvo zvemusimbo baba vanga vasina kusika here kukana kuri kusika kunorapwa ne maiseimo muchuwa pazumbi school munjani mai rutendo kwachikore kwamusana vakachibata chimuti Mr. Isaac piri paMount Pleasant pariseiko dada nechako dhiza muhupe paushe wekunze arachipata chimuti anzani zita anonzi iyeka dada nechako dhiza muhupe tiri kubaswa na Thompson Mpoperi apa UK pa London apa kwanzi kese kunyangwe makati ndokunzwai hey kwai lauti ndike ndakabata kubata masaisi senge ndiri mumbare padhuze uyu tapiwa anze tinashe gotora padapedza kuti angoti Zimbabwe chekugokwe north isho munofunga kuti chii chakaitika 0713-938-538 pabodzi na 0789-600-748 0713-938-538 na 0789-600-748 mupinda live pachimuti mati munika muzukuru kacho tsutsura ichinzwe Zimbabwe nyaya iripo ndiye kudaiso nyaya yekumutora shanga inyaya yekuti kune murume akaroora mukadzi aroora mukadzi ndokubva vaita vanhu vatatu izvezvi murume uyu asati amboendesa tsvakirai kuno kana makandinzwa nani kana chinoratidza kuti mwana wevanhu wandiri kugara naye ndiri mukwasha kana kuti akakosha zvipi agere nemwanakadzi uyu vabereki vemukadzi vari munzvimbo imomo vanogara vese vachionana zuva nezuva but hapana paungamanikidza munhu kana asingadi kuroora so nyaya yakazoitika ndeyekuti mukadzi anoudza vabereki vachiti murume wangu akauya bamba akabata banga abata banga inini banga ranga rakavhurwa ndikati banga iri rinogona kucheka vana regai ndirivhare ndikanaba ndichingopedza kurivhara kwanzi murume achibva ati yes zvaita ndapedza newe
kana wakamboenzwa nyaya saka kwanzi ini ndakagara ndakambozvinzwa nyaya zvinoti kabati ameneka kurivara kana katika andirambofungira kuti murume wangu angafunga kuita izvo chikonzero neniwo nzira dzandofamba nadzo inzira dzakachena so ndataka kunetsana nemurume kuti hona iwewe une 40 years kubereka murume ane makore 40 mukadzi ane 25 years imimi kana muchiti imimi runyoka rwamandisa inini ndina 25 years andina kuti inini ndofanira kuti ndigare ndichita chivi ndakaroorwa nemi ndofanira kuita mukadzi womurume muchete but imimi kana muchiti makandisa runyoka Mwari vakamuka vatonga Mwari vakafunga mukavaita kuda kwavo nokuti ndo vanosima nokudzura kukohwa nokudyara mukamuka imimi mafa inini ndikasara ndiri mupenyu zera rangu rino 25 years ndiri mwana mudiki andicharoorwi iri muupenyu hwangu zvikanzi haizvozvo hazvina basa izvozvo unosvitsvagirei akudzi uchafarini ndiani mukadzi uyu achibva enda kunoudza vabereki vake vakati aiwozve hakuna mukwasha angaisa runyoka pamwana wedu iye asati kutoroora atisati adya mari yake akutuisa runyoka kumwana wedu isati ende sei asati abvisa roora simba rari kushandisa ndiripi aitofanira kupenga tisi kuti wai uchigara nemwana wedu kusvika pakuita vana vatatu usati waroora but iye ndiye akutomuka zvakare akuita sei akuisa nyoka pamwana wedu akufanira zvakare nemakwasha vantu asina kuroora akabata chikomba anochibhadharisa but iye asina kuroora mukadzi wacho ndokubva vaunganidza vanhu vaunganidza vachibvunza mukwasha anoti iye baba zvimwe zvese mungataura zvimwe zvese tingaita runyoka pamukadzi wangu handingabvise zvandingatoita ndiko kukubhadharai mari yekuti sorry ndakaisa runyoka pamwana wenyu kwete yekubvisa runyoka ndibvise so vaunza unyaya iyi vabereki vemukadzi kuti Zimbabwe mwana wangu anoshungurudzwei uyezve ari kushungurudzwa nani asina sita kwatiri ndizvo here kuti runyoka pamukadzi wasati waroora kunyange wakaroora wacho zvinofanira kufambiswa sei yes nyaya yazikanwa mukwasha akagadzwa dare yes akati iye sorry vana baba vanakuzara yes ndiri kubvuma ndakaisa runyoka pamudzimai wangu ndinotokwanisa kukubhadharai kuti ndakaisa runyoka asi kwete kubvisa runyoka apo hapana kana sendi rakabvisa apa ari kutoshedza kuti mari yari kubvisa yekuti sorry runyoka ndiyo ari kuwana yekuroora usati waiwana auna kutotanga yesori imtora shanga uri kuwasangana nemukwasha anenge agogo so vanatezvara vari kuti kudini mushure mekunge mukwasha taura ndonyaya vari kuunza panapa iyi kuti akuende kwamambo but Zimbabwe tibatsireiwo nderimwe dare renyika iyi kwese kusvika kunze tinogona kutobatsirwa nomunhu ari kunze kwenyika vana mupopera vatori kunze kwenyika but vanotibatsira vari ikoko vana mateta vari kuSouth Africa techifamba navo tiri pano pachimuti asi ivo vari kuti ivo simba rake nderei pamwana waasina kuroora haana chaakabvisa ndiyatori neprofiti atove nevana vatatu nemwana wedu ari kutoshedza kuti anogona kutotanga kubvisa mari yesori but yekuroora kana tsvakirai kuno haasati aunza baba anisha chiunye pakapiripiri mamuka seiko kanyemba na bhozho udza Hard Rock Football Club iyo isati torere Kelvin Kaindu KK isuma dimbare ndinonzi Terry ndiri kuno kuwange vari kuda munhu wavo vada munhu wavo Kelvin Kaindu akasimudza Dynamos kubva kumadhaga nayo yanga enda pasi pemuti KK asi ada kutorwa neHard Rock FC Kevin Kaindu anotora ruoko rwechimuti rwechimuti kusimudza akusimudza sandiri kunza munyika ino KB na Bhozho Magonatani mamuka seiko ndakachibata chimuti kuti dzvindiripo paPumalanga South Africa ndinonzi mairopafadzo ziyezwa vakachibata chimuti kwanzi narumbidzai deda anojairira vanhu mukwasha uyo saka nyaya haisati yaenda kwamambo baba Isabel dzimwe nguva unogona kakuti warwara waenda kuchipatara uchida kakurapwa mushonga utadza kuita se kushanda mudzimai uyu ane chokwadi here kuti runyoka rwakabata no ari kusatisira zvinhu zvakabva kumurume wake okay nakuvhara kwadeta chisu basi runyoka rwebanga ndo runonzi kudizve ndiro kuvharira mukati okay kana riri dhoo
ratovharwa. Regati mbonzwe mashoko anotera tiri kudzoka manje Zimbabwe. Dai anga ari hanzvadzi yangu yaitwa izvozvo ndaimupfapfedza kusvika abvisa runyoka iroro ipapo konapo kana kuenda naye kun'anga yacho yakamupaka mushonga iwoyo. Ndinonzi baba Alfred paretreat pawaterfalls pariseko pawaterfalls ari pawaterfalls zvakare Charles Jam. Kwanzi kana sabhuku akapiwa nyaya ngatongosimudza nyaya yake kwa mambo ndizvozvo munhu unotongwa. Right, munoti kudini nenyaya yekumutora shanga, munoti kudini nenyaya yekugokwe north. Handitika 0713938538. Right, vatereri vari kuchema zvikanzi musi weMande zvanga zvakaoma, hapana chatakanzwa masaisai ainetsa. Hanzi mombe dzinosvika ngani 20. Okay, a minute to 11. Vagadzirira here vaya vane mheni yakarova motikari sezvo vasiriwo varidzi vemheni asi vari kutotsvagawo nemheni. Vagadzirira here kuti tikwaniseka kutaura navo baba Isabel, kana vagadzirira kana mavabata tinzwe kuti nyaya yacho iri kufamba sei. Asi pari zvino vachitsvagwa nababa Isabel. Alright, vachitsvagwa varipo here parunhare. Right, baba Isabel, chimbotaurai navo timbonzwaka kuti zvakamira sei. Chimbotaurai navo. Atenda Zimbabwe chirongwa Bhozhongora segment chiri kuenderera mberi. Tabata munhu ane motikari yakarohwa nemheni kumasvingo. Makadiniko baba? Ndipo makadiniwo. Tinokugamuchirai paNational FM. Ndinonzi Kanyemba Bhonzo pamwe chete naBhozhongora. Tinotenda baba munogona kupfuura mberi. Aiwa, tinotenda. Zimbabwe yakangomuka kuti yakangoswera ichiona nyaya yaitenderera pasocial media yokuti pane motikari yanga yakakremwa kumasvingo yakaiswa simbi nekanzuru kuti yanga isina kubhadhara zvayakabhadhara kuitira kuti isungwe, yakarohwa simbi iyoyo nemheni ichibva yabva. Mungada kuzivisa Zimbabwe kuti chii chakaitika sezvo muri muridzi wemotikari? Zvakaitika ndezvekuti ndakasvika kupaka mota ndobva ndaona munhu wekanzo, ndobva ndasiya mota panapa akati alright iri safe. Saka ndaitsvaga mari yandaitsvaga ndobva ndaenda kune munhu aifanira kundipa mari. Saka kutaka kunaya ndiri ikoko ndokubva ndakudzoka kwavara. Pakudzoka kwandakaita ndakasangana nemumwe munhu murodhi akanditi mhanya uende kuseri uko kwaTsungai, motikari yako yarohwa nemheni. Alright, pane here zvakamboitika kumashure zvamunoziva izvo zvakapa kuti motikari irohwe nemheni? Mati? Pane here zvikonzero zvamungazivi zvakapa kuti motikari irohwe nemheni? Zvikonzero zvandingati zvingavapo ndezvekuti pane hondo iripo panyaya dzezvigaro idzi. Hondo iripo panyaya dzezvigaro. Zvigaro zvipi ko izvi? Chigaro cheuvillage head. Village head ndiye anonzi ani zviya muchivanhu chedu? Ndiye Sabhuku. Alright, chii chakaitika? Nyaya yakaitika ndeyekuti akatanga kugadzwa kuvillage head haasiri ini ndimubaba vangu. Avaita makore vari pavillage head vakabva vafa. Saka takangofunga kuti kuda rufu rwaMwari. Next ndobva patonga umwe weukama wakapindawo ipapo. Nokuti ini ndandiri mudiki ndakanzi ndini second pakugadzwa kwanga kwakaitwa baba vangu. Kuba ndine 12 years ndandisiri kukwanisa kuti kumira pamberi pavanhu nokutonga vanhu. Pakabva papinda mumwe weukama. Saka mukudaro manje zvakazoitika ndezvekuti weukama uyu akazobviswa navashe zvechisimba kuburikidza nokuonekwa corruption yaakanga achiita. Saka achionekwa corruption kudaro vashe vakabva vamubvisa zvechisimba. Abva zvechisimba haana kufara nazvo. Akangoti ndikatsamwa mumusha menyu hamugari zvakanaka. Saka kurohwa nemheni ndakamborohwa nemheni musi wa18 February 2025 kuti mumba. Imba yakakwatanisa plastering yose. But handina wandakataurira, ndakataurira vanhu vandopinda navo chechi kuti vandibetsere kunamata. Tichibva pangichindo pakazobva mbwa
uya akambogara akabata materera ndikauya zikaruma vana vangu pamba dzakaruma kuita sedzichauraya vana dzikazopondewa namatanda kuti dzizovaregedza vana dzichitoda kuuraya zveniko ndopatakati ndabuda motikari ndichitsvaga mari ndokuwana motikari yarohwa nelightning malaiti zvese nezvimwe zvasi tiri kutoshanda but iyo hayo ndakakwanisa kuibvisa panzvimbo yachona yakanga yarohwa nelightning. Muri kufungidzira kuti nyaya yeusabhuku ndiyo iri kukonzera kakuti mheni dzikuteverei? Izvozvo chaizvo baba. Okay, pamakasvika muchipaka motikari, pamakaudza munhu wecouncil anoona nezveparking achiti aiwa kaendai, pane here chikwereti changa chiri pamotikari yakapaka kuti iklempwe? Panga pasina chikwereti, asi iye ndakazomuona nedzuro anoti hadzi ndakazokanganwa kuti motikari yenyu tanga tataurira because yanga yati garei pechikuwa chakati rebei, saka ndakafunga kuti ndeimwe plus ndandine zvimwe zvandiri kufunga. Iye pachaka hatina mbotukana nemuridzi uyo anoita zvokubhadharisa mari dzeparking. Hatina mashoko zvese zviri kutaura vanhu pasocial media inhema. Isu indakangomusira mota nokubva takadzoka hana kuzowana munhu, ndakaona mota yakakombewa ende ndakasenerera ndichifunga kuti mota iri kutsva kuti udzwa kana ndaita kuti yarohwa nemheni, saka ndaifunga kuti beta ndimhanye ndiwane chokucheresa mvura ndidzime mota iyi nokuti kwakapera kudaya mvura yanga yakaungana mupavement. Saka kununura mota ndokutoona ndasumudziwa navanhu vari kuti handisi kuziva kuti chii. Ndakatozoita pakuti aiwa chimbotiregedza ndimonoona kuti motikari iyo chii. Ndikunowana klembi yanga yakaklembewa yatobva ichichi. Saka zvimwe zvokuti manaiti akatsva nechii ndakatozozviona ndakumba ndaibvisa panzvimbo. Alright, saka mheni yakasvika ikarova motikari kusanganisa nesimbi yanga yakaklemba motikari. Saka imimi ndini village head pari zvino mushure mekunge weHukama atorerwa chigaro ichi namambo. Izvozvo chaizvo akangonzi ngadzosere kuvaridzi vacho vemhuri vacho, saka iye haana kufara nazvo. Nanhasi ari kufambira kuti dai mukomana uyu abvisiwa nokuti hainini ndichiri wechidiki chaizvo, ndine 34 years. Aha, saka muchazvifambisa sei sezvo mheni iri kukutsvagai yakarova imba pakazouya imbwa dzikaruma kavana uye mheni yarova motikari, muri kuzvifambisa sei? Ndinotongonamata hangu nokubetserwa navamwe andonamata navo topinda chechi yePentecost. Vari kuti dambudziko iri rinopera here? Vari kuti ticharamba takamira nemi namafundisi akatouya kumba vakambondinamatira avo pavakanzwa nyaya iyi. Asi neweHukama uyu munoonana here mukugarisana mukufambidzana? Hatitotaudzani kubva paakatorerwa bhuku irori. Nyaya ndiri kungozwa ndeyekuti ari kufamba achida kuriti ridzoke kwaari nechisimba neukokokoko. Saka zvokutori dai manga muri pamotikari apa maigona kubatanidzwa kane simbi yekanzuri. Ndingade kutaura kunoku ndingade ndisipo, ndakafa, ndingade ndakabuda munyuzi kunzi ndakafa. Ya zvakaoma. Aiwa, tinotenda nekutipa mukana village head kuti mumbotaura nemhuri yeZimbabwe kubudikidza nechiitiko chakaitika kumasvingo. Izvozvo chaizvo. Maita basa, tinenge tichikubatai tichinzwa kuti masvika papi, muri kufamba sei nenyaya iyi? Zvakanaka. Zvakanaka, maita basa. Zimbabwe mainzwa kanyaya Papa Isabel. Andira kugara pasi tichitsvaga kuti nyika yeZimbabwe ida kunzwa chokwadi because mwe nemwe ari kungoenda zvake ende pakarova mheni hapana nogona kutora pika uno sei inorova ichienda ishokwadi eni muzotera zvinoita kumashure but mwene wezviro mwene wemotokari ndiye wamuri kunzwa anga achitaura sipo mwene webhawa amaitari mushambi pazvimba pamhako pariseiko machinzwa kachakumasvingwe munoti kudini 0713938538 mama ali pakuwadza neextension munhu uyo village head dai angosiya hake zvousabhuku achapedzisira afa Baba Isabel.
pane imwe hanzi ari kubata vanhu kumeso. Okay, yaenda kupi. All right. Okay, mukuru wemota. Aiwa, pane yarasika ka. Hanzi ari kubata munhu kumeso, munhu uyu wekumasvingo. Right, regati inzwe. KB naBhozho, headman avo nyaya yavo haisangani. Inini ndiri kuona sekuti ane zvakaisirwawo pane zvakasirwawo namudhara wake. Sabhuku hakuna mheni ingatumirwa kuzorova simbi yekanzuru chete yosiya mota yese. Headman ngavataure chokwadi, ndinonzi pwere ndiri pakroyiwo. Okay, regai tinzwe. Okay, panyorwa chirungu pano, regai ndikwanise ndokwanise rekuchiverenga. No. True issue is, boat is stuck the Tsungai building above the veranda, and one of the falling bricks hit the unlocked clamp, and as a result, the owner of the red car, Chief, suddenly turned fence Hansi Musandi Jaire to the cheering and amazed the crowd. He was the hero of the rainy moment. Marshals being ladies were grasped with fear. Where on earth could a boat struck and even damage the heat spot as happened to the wall above the upstairs complex, since it was the tall building within the vicinity? Zviri kunzi mheni yakanorova building. Yes. Ikadonedza chidhina. Chikaenda kunorova simbi yekanzuru yanga yakaita sei yakaklemba motikari. Ichibva yabhenda pamwechete nekubvisa key. But makambona here size yezvidhina zvakabva ipapo. Mungandiudze kuti zvidhina 5 kana 6 zvakadona kubva pabuilding. Ende chinonorova 1. Amen. Zimbabwe. Asi ava ndi village heads. Vatataura navo vari kuti ndiwo muridzi wemotikari iyi. Akasika kutanga kutsvagwa nemheni. Yakatomborova imba. Andidika. Musa 18 March 2025. Kukauya imbwa dzikaruma vana vatatu. Mukufamba zviri kunzi hama yepedyo yanga ine usabhuku. Iri kuda usabhuku wayo. Nekuchengeta zvekutorerwa. Ameno Zimbabwe. Munoti kudiniko? Okay. Hanzi Tekshwa Chirwagwi ndiye new head coach weKepe. Okay? Ndo message andiri kuona pana paregai kati confirm atisati abata kamashoko acho. Maitafadzwa nendere kunyatsime mamuka seiko. Pane yanga ichinzi sabhuku vari kunyepa. Amdiziwe kuti yaenda kupiko. Okay, regai kati tsvage mumwe zvakare. Bhozho Kayeba. Vaudze kwai kudii. Hanzi na witness pamondoro. Kanyamba naBhozho mukwasha uyo hana chaakakanganisa ko. Handiti mudzimai wacho ndowakere. Ko iye mukadzi kana asina zvari kuita anovhundukei. Ndinonzi witness ndiri kuno kumondoro. Witi ane mwana. Chekumasvingecho murume uyo nganamata Mwari ndiye ane simba pazvinhu zvese, nokuti iye Mwari ndiye akasika denga nenyika, saka akanamata Mwari anomurwira. Ndinonzi Lameki museka pahwange. Tinodzosera mberi kuna Nyadenga. Hanzi ndiye munhu akasika denga nenyika. Akaunza mweya ndiyanotora zvakare. Ndiyanoziva kwaunoendesa. Sabhuku avo vanofanirwa kakumira nemakumbo ose kunyatsobhalansa, nokuti vari panguva yakaoma. Vakaita zvekutamba vanoenda ndinonzi baba Angel paDZ. Pakaipa. KB naBhozho, village head uyo anofanirwa kakusimba, nokuti usabhuku unenge wakasimba. Ndinonzi Eric Bomba Mutimba Nyoka Nyamudzanga pambare paKoffman apo akachibata chemoti. 0713938538. Pane chimwere kana maupdates aripo baba Isabel, nokuti Zimbabwe iri kuti maupdates akawanda musati matsudzura. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bofamba ngati bokupfapfadza. Ndine nyaya yepachifu mukoma KB. Ndinoti nyaya yepachifu, nyaya ndakataura ndizuri yekubhowera. Ye musha wakabatsirwa nevanhu vachibva vasaramba kupa mubatsiri mari. Mukomana wekuSouth Africa akaita accident nezuro. Mupenyu here, mupenyu asi akaita accident. Ari muchipatara asati anzotakamira sei. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yepatinoti ipo
tichibuda mukati meguta reHarare tichienda kumhondoro mhuri yeZimbabwe panonzi ipo pafamu iri rinonzi pafamu iro rinonzi Harare Southampton Moorland Farm. Yes. Nezuro chitiko chakaitika panzvimbo iyi vanhu paparazi apa pane vanhu zvefodya, pane mombe dzemukaka, paine munhu mukadzi anodzidza basa, student aripo akati apedza basa rake uye anoita zvekuita sei ari kunoita zvekukamwa mombe. Apedza basa ari mukati mekugeza. Umwe murume ane mudzimai kumusha achibva kuChipinge kumusha but achishanda paparazi apa akaenda ndokunyangira munhu achigeza ndobva amubira chipfeko chake chemukati. Uyu achibva zviona ndokubva skrima ndokubva aridza mere vanhu vachibva vamhanya pakomboni papurazi. Vanhu pavakamhanya ndokusvika vachibata munhu uyu vamubata mugarisa pasi vari mukati mekutaura. Vari mukati mekutaura vamwe vanoshandisa mashandisiro avo mukati mekutaura vanobvunzira uchiita sei atikamboshawa zvakadai so zvakadii kusvika murume ataura kuti sorry ndindatora achiziva icho choka chandinacho ndokuzooneka aine 11 zvipfeko zvevakadzi vepapurazi apa. Vamwe vachiti ndakashayiwa, vamwe vachiti oshane nguva chinenge ichi, vamwe vachiti changu ndeichi. Saka nhasi arara akachengetwa nemapurisa epapurazi apa. Chandisati ndanzwa chokuti pazumuka zuva parivara nhasi mapurisa achiita kuti mafurumani nemamaneja pabasa vataure nawo vachazomutonga sei ende achataura mashoko achiti aita sei. Ndiri kukumbira vagari paMoorland Farm kuti kana nyaya ichinge yazotongwa tiri kudawo mashoko abva kumurume uyu aita tsika kutora zvipfeko zvemadzimai kuti basa rake nezvipfeko izvi aizvishandisei nekuti zvipfeko ndizvechikadzi iye murume. Akasike kutanga vakawanda vanozviita zvinhu izvi. Asi mudzimai wake ari papurazi pa asi papurazi ari kuChipinge iye ndiye ari kubasa ari kuita basa rekunoba zvipfeko zvemadzimai. Anozvidiniko ipapo ndo patinoda mhinduro inobva kwaari. Mashoko ari kutenderera ari kuti Texua Chiragwi ndiye our Caps United head coach, assistant coach Ian Bagala, then Tinashe Nengomasha manager. Vese kana vanguya ku Caps United kana chicho kwadi vanopisa. Chereka nyemba izvo zvokongomuka ku Caps United wakutopisa. Muri kuti pana pandisi kupisa. Aiwa. Apa topano Caps apa ndipo touraya apa kupisa uri kuuraya pachimuti. Anzi usabhuku ma1 ndinonzi tapiwa madondo kwa mutoko kwa Charehwa kuliseko kwa mutoko nhasi sabhuku vari kunzvenga nyaya yake uyo. Pane vari kufunga kuti sabhuku pamwe vari kunzvenga nyaya. Muri kuonei panyaya yasabhuku baba Isabel? Handisi mukoba KB isi tinotera zvinobva kuvanhu senguva yatamupa kuti ataure ega. Yes. Vanhu ndimunozonzwa kuti zvakamira sei asi iye ari kurevesa kuti nyaya yemheni iyi akasike kutanga ende pakatanga kukusagasikana zvinhu zvangu ndo pakatanga nyaya idzi tisingazivi ende zviri kunzi motikari iyi yakatoita sei motikari payakarohwa nemheni yakatonokanganisa zvakare mheni malights inofanira kutoenda kwaauto kwatoenda naye nhasi malights nemamwe mafizio zvimwe zvinhu zvakatokanganisika ende akumba ndo pakatozoona kuti malights achashanda ya pakaipa. Pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekuchivhu handizoti nyaya yacho inge yakamira sei. Okay uyu kufirwa nemukadzi then pakauya mubatsiri vabereki vemukadzi vakaenda kuguva nemubatsiri vabereki vacho havana kuzotsoka pamba pakatsoka chite mubatsiri handitika pamba pachagariki. 0772 143 143 0772 143 143 0772 143 tinotenda. Nyaya yamai vekugokwe North vokuitira wiwi murume wavo. Murume akaitirwa wiwi paikoyo mumusoro. Okay. Avo pakaipa vanoda kuzoziva kuti amai ava vakazoziva hanze vakazova kuri zvichadinga kana vari kure zvichazodini. Okay. Right, ndichabvuta paParktown varida kuedza taura kuti panofanira kuzikanwa kuti murume anorwara nechirwere chei. Kana zvikazomubata vari kure amai ava zvinozodii, vanobatsirwa sei uyezve basa rewiwi nderei mapirisere munokwanisire kuona nhamba dzamai tinotsvaga nhasi sura tatiri nadzo
musi wemandi tewabata tinzwe kuti vanoziva iri kuti murume wavo anorwara nechirwere chei sei vakazonomuitira uyu musoro unonzi ukaenda kwachiremba ndiko unoudzwa kuti mozoita zvakadaiso iwo wakazoenda kupi kwavakanoudzwa kuti wiwi ndoicharapa Sabhuku uyo akaita zvokutamba anopinda mudumbu resinyore ngaanamate zvine simba ndinonzi Courage Makanda paushe wekunze. nyaya iri pakawanda iri pakawanda. Boss Ford Mwende Mamukasei pamwe chete kana sebatsirai mawoyo tozoti makachibata chimoti kudzoka muri kuita kuti dziko raZimbabwe riri pakati pakulira mwana wa dhaga mwana wa dziko gamba radziko. Ndiri kugogomeza pano nabva Archbishop Paul Mwazha founder wa African Apostolic Church vapostori veAfrica amwewoka aratisiya ntsiku yachinayi svondo rapolisa ali na makore 107 yakubaliwa achapendesewa kantsiku ya svondo 30 November kuchirasa uta Manicaland province. President Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa arapasa uremekezo karagamba radziko kuna defutu Archbishop Paul Mwazha mambuyo makunyangira nakuona ka iro ganyu rikuru rimwedo radapata nkati mwa dziko ra Zimbabwe. Tiriramba kati chikumbuka ganyu radapata kuburikiza kana mabasa yawo. Ibvani mubve kwangwari gwaendepi achiti kufa vachitambura. Zoriseko na Bosho. Mushe zviri kufamba ere? Zvifamba Alex Gweja. Yes baba Purity. Ayo mkwasha ndachijairiro Neymar ngari kujairira mkwasha. Hauna kupisa pfuma uisa runyoka Central Rock nchini. Shwe. Aiwa kumana Neymar ndituma ndiende kunogara nepasi nemkwasha. Ukafa nhasi ndana anumuyoro anumuroora ndiani. Zviri nani kutokubhadhara vanatezo rapane kubvisa runyoka. Utobhadhara zviri nani ende pfuma tiriyo kuti uyaneseka shome iyo yotozoti uniwana ndonwana tiri ukatobereka mwana wangu ndizvozvo. Auyo mkwasha ndofanira kutonditenda nekwamambo chakunditaure zviri kumoyo kwangu kuti aiwa mkwasha kufanana hazvina kunaka izvi utori uroyi hwaakatetewo ichokwadi. hauna kubhadhara pfuma uita utsinyokisa runyoka kuvhara kuti hapana anombopinda akamisa runyoka pane zvaari kufungidzira here zvichiitwa nomwana wangu hatisi kuziva. Dai Alex Gweja dai wanga uriwe mambo nyaya yasvika kudare waitonga uchiti kudini? ndaitonga chiti iwe mukwasha ndikukupa 3 months kana kuti 1 month unenge watsvaga pfuma uyoone shoma itiradza kuti zviswa mwana wangu uri kumuda temupa mazuva ekutsvaga pfuma unogara pasi nehama dzake kana vachitaurirana vachikweretana kokokweretana. Right. Kopa nyaya yekubvisa runyoka. Nyaya yekubvisa runyoka ndichamubvunza kuti iwe uri kuisa runyoka mwana wangu pane zvauri kumufungidzira here kanzakwana ndozi ndoona kuti ndikadakisa maipiri runyoka ndinge ndatonzwa nomeri kupoti havazi kufamba zvakanaka saka ndichida kuita umbo hwekuzvibatira ndega. Saka dai manga muri mambo maimudza kuti bvisa runyoka. Ndoti bvisa tanga wabvisa zvepfuma dzangu uzoita zvezvo zvorunyoka izvozvo. Muri kuti kuisa runyoka unenge wamboona kuti mukadzi asi kufamba zvakanaka imba dzamuri kuisa majurawe pasati pambobiwa wani. Aiwa chineti nomwe zvoti izvozvo zvakasiyana babaisa izvozvo zvakatosiyana baifa zvifananidze mwanhu kune chirwere vanhu umwe mukadzi kana yamumba anototyawo zvisvika kutika ndape murume wangu chirwere plus uroora hwangu hunoshaya basi nenda tofumuka. Tinotenda nguva dzafamba ngomutsa vashanu chete Alex Gweja. Ndomutsa maipiriti Gweja kuti mamukasei na tichaona makuerere nchitiwa mukasei ndomutsa mashawo Gezi nchiti happy belated birthday yanga akasvika 40 years ndongomushira mukore wakawanda na Filimon Makushi rikiti vu waita ini komukoma kanyemba na Bosho ndiri kukunzwaika ndiri kuno ku Salt Lake City ku United States of America ndinonzi maikuda mamukaseko nai maikuda kuri seko ku Salt Lake City ku USA chakabatwa chimuti kuti bzi pamwe chete kana Stephen Jory Buhera South mai we wona zviri kuita ma messages 0713938538 0713938538 ndiyo WhatsApp platform yedu ngati taurei kana muchidaka kuzofona live munongofona pa 0789 600 748 0789 600 748. Baba Isabel muri kupedza ma sports card izwa uyu. Hello National FM. Yes
KFC Bosho. Zviri seko utungamiri wapamsorosoro. Aiwa ndiripo ariseka nyimbo. Bosho kuti se pariseko kontutu. Kontutu kadrupa Bosho kuti wena. Anditika tiudze tibatsire. Icho pamasingweji mukuru yoga. Zvinoda kusanganisa nozvati dai afamba kwese. Chiwanhu sometimes zvinoda kufamba nechiwanhu. Hatirambe kunamata kwakanaka chaizvo chinamata. Achinamatirwa vafundisa zvikubatsira but chiwanhu chacho choda kufambawo nechiwanhu. Mbogadzirwa nekuchiwanhu kuti zvinyatsofambidzana zvinhu zvachona. Akusi kunamata kwakaipa aiwa anga aramba achinamata chaizvo chiro vafundisi vamubatsire muchinda uyu. Tanzota 34 hamba namudiki stereo. Asi ndomukumbira kuti asanganise kwese bozi chiwanhu varumeka. Chinongofambira nawo nechiwanhu. Ndizvozvo. Kubatsira ipapo. Ndikuti hondi aina kuchipa ikanyemba. Haina kuchipa mukoma. Sekutara kwaita kuti mungadai kutozwa wanzi akafa ite kushuwa. Dai ngari pamota yapo pakadai akafa. Ndara yari kumuda. Kana mheni ichirova ichinokanganisa malights. Ichitunura simbi yakaboshwa kupisa kukanda kugwasha mara wozoti munyama ingaponi. Pakaipa mukoma. Aiwa ndomukurudzira kudaro mukomana avo. Then ndoenda pane avo veCLS avo. Central Locking. Mufana uyo ndemuzomborwa kamboka kila tika akanyemba kunzi mukuwasha imbuku kaya. Mufana yakanyanya unoita kusarinyoka pamukazi wako wabvizira. Apa wanda kuzvarira vana 3 hauna chawakabvisa. Wotochengera munhu akadarewo kuzvinonzi mufana yanodherera. Kudherera iroko. Aiwa kudherera ari kusaiza wana tezvara. Aiwa hatisi kuti unonzwira kana nemari yakawanda zvakadii kunoroora wakomana kunokuendwa neiripo iwo handika. Usikano wagara nemwana wedu aiwa. Hatimbochaja nezvokuurayana kana kurorerana titika. But uyu arikuratidza kuti hatodi ndirurani mufana uyu. Anotoda kubvisa sori kwete kuroora. Sori kuti sori asi kutoziva kuti kutotadza. Mukoma tichaona. Kanyimba. Ndimi kamambo nyaya yapinda mudare munoitonga sei? Ndogona kungopegawo futi pa20 mombe dzambotaura nachingoma idzidzi. Akaisa 20 mufana wobva abvisa nerunyoro rwacho ipapo inonzi konapo wobva angobvisa mwana wavanhu runyoka. Ndo chimwe chandida kumukumbira icho nekuti mwana uyu yanzi 25 musikana vamudiki seri mwana. Ndizvozvo. Anofanira kutoti aripe mukomana because ane mhosva dzake dzakawanda stereki. Wiwiye pagokwe. Akamboka ndati mumuroeri mukwasha imbogo kakila tiyaka. Regaitika kuti umbogo unobva papi kana uri mukwasha. Anotitukisa vakwasha. Regaitika tsvage. Ko ichi chekugokwe machinzwa here? Chekugokwe mai avo. But kana vaishandisa murume wanenzira yakadaro shamarika. Zvakaoma so vakazoenda kure mai avo zvokuti vaenda kure mupezi yonoka futi ari kwaanenge ari. Vanofanira kutodaidzwa kutokwira bhazi vosvoita wiwi yavo. Zimbabwe ine mastaira. Plus 263. Kakodhi kakanonaka plus 263. Musakanganwa kuti nezuro ndiyo kanyaya yanga ichingotenderera ichingotaurwa nevakawanda kuti uyo Norman Mapeza aimboveka murairidzi wechikwata cheFC Platinum akasiya pakapera season asainiwa kana kuti aenda kuchikwata cheScotland FC mabviravira ndiye head coach nomara Norman Mapeza ndiye anenge wakukocha chipani cha Scotland FC. Lekizani katibve kuti tondiraya ari kuenda kuponi akarika ku Scotland FC kuzatika nanango amwewo Cape United nhasi ine press conference ine vatori venhau vanofanira kuenda ku press conference kubudikidza neBlack Friday hanzi pane zvinenge zvichiitika tichanzwa kuti ndiani anenge achikocha zvekare chikwata cheCape United. Paita munango pantedwe. Alo chimuti. Mamkaze. Tamukaze ndiswesa makenosta. Andi bazoti wiwi ndorapa. Makenosta. Saidi nesa kaba Facebook kuti majembere chetu chimoti wiwi yako iyo kai. Munofunga kuti murume uyo angaita sei? Murume ana chirwere chekugwina here tingofunga toita sei kona ipenda amai vakashereketa ipi. Kugwina? Ndi kushereketa zvinomutsa munhu.
pamwe anenge achirwara nechirwere cheparika chekuti anombodonha ukamitira wiwo muka mange totiji handi mukona uye anga ari pachirongwa patete kuda akasiya avharira murume nebanga murume haana kuzomuka vakadzi tisadaro mupfunge zvandityisa kuti kumhanya kusango kunoita wiwi munhu atomuka vaviri vanozivana vamainosa aiwa vaviri vanozivana handimaona murume paakamukanza hapana ana chaakambotaura kani wozoti wouye mukwasha ada kujairira vanhu aiwa hangandisuke kasati abhadhira mari saka unosunga vanhu usatapedza kumuora saka nyaya inofanira kuitwa seiko iyi nyaya kwamambo iyi nekuti kumapurisa ndakakudzaita kuti mapurisa hateire asi kwamambo unopedzerana chete namambo anoripa ikoko anoripa aiwa anoripa aiwa tinotenda. What's up for the weekend mainosa? Weekend yakarongeka takangomira nhasi tisina kunzwa kamakochalo wedu kuti ndeupiko. Ndakaona mukoma mapfumo achikwenya musoro atichape kukwenya dupu. Ngati ini nomeni mapesa atoenda takuda tomirira zvimwe. Asi manga muchida kutora nomeni mapesa? Tichimudoka. Munogona kumubhadhara here veCaps United? Yotadzane imi Caps nemabhadha kunze kwenyika asina vamwe. Ingomutsa mashoma mainosa. Isaac Ndebvu, Alec Beja, Peter Zulu, Addington Mkwanya nayo mukoma mapfumo nachemhofera ane zviro makatendwa mai manje mukaenda kwawiki neyo kakana makwenda mugondifonerawo. Kuti kudaro? Utekwa unenge une karedhiyo kakuofisi yapresident chaiko ndakanzwa muchotaurwa. Vakomana ndakati kwani mune makatibata chimuti. Zvese kwati ivo pamakataura zvekuti mabviravira karedhiyo kanga vari pasaidi muofisi yaScott sakupwanya. Dobva ndatosonzwa vanhu vari kufara ndizwe kuti mukoma mapfumo vari kuti kunge pamazoti zvoda energy vakafara. Vakafara saka vanhu vada kupuwa sando nekuti chimuti ichi nekumba kwapresident chiriko. President vandozobvunza kuti mamwe maredhiyo ari kuti chiiko Bozhe vanoida president vada kuziva zvikuitika kuti mheni dzakawandira kumasvingo muzimu redhiyo pamberi nayo iyi muzimu wani chinenge chakabatwa chimuti chakabatwa kuparamende ndakazoera iti aiwa tinotenda makenosa. Aiwa tinotenda morese mama wangu nababanosa nevana vangu nevanhu vese pano padhangwesu vakateerera redhiyo ndingoti maita basa. Ndinongoti muri kwasira Constable Forage. Constable Forage ari boss avo gumbo ndori kuvanetsa tida kutozoti patikuenda kugamba kuti vatapfuura nekumba kwavo. Tinotenda. Notenda. Get well soon Constable Forage. Motivational quote of the day ya nasi turikuipoa kana Daniel Gurejena Mapfumo ari kuti motivation is the fuel. Discipline is the fire. Motivational is the fuel. Discipline is the fire. Ndiyo kama fara ila video la chikungu kuchoka raka kuna Daniel Gurejena Mapfumo. Okay, rika titore mweka paru nari timbonzika kuti ndiani aripo. Halo National FM. Halo, Bojo ndeipi? Chimuti murisai? Mushe. Ndiani wedu? Imofela pagwera hapo. Tibasire pagweru. Mkomana anga ari kumirane kuna matao yanoenda ngaabate kwese kumbatsire. Andidika? Because akamirane kuna mata pakaipa. Aiwa tinotenda mkoma wangu. Mfana uyo mfana ngaaripe zvakasimba uyo. Uyu werinyoka uyu. Ngaita bvabvisa ipapo. Korinyoka rutenderwe. Iye asina kana chaakaita zvotendekwa kana akaita zvese zvakakwana. Ari kubata here basa ese pagweru apo. Akazara correct. Yes, aiwa tinotenda mukoma wangu imbokwasai vaviri vatatu tizwe. Rega ndikwasise hama dzangu dzese andigere nadzo pano paMidlands Butchery panapa vari kusona bhutsa ndoti makati boys rambai mine basa. Yes. Tende michikwata enderai mberi nebasa. Aiwa tinotenda. Number 1. Motikwatisewo Clement tachiringana kugweri pamwe chete namafredo made kufamba ari kugweri imomo. Ari kutoziva. Tinotenda. Number 1. Tinotenda ita munango pandede 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Ngoma kanyemba murise. Zviri sei mkoma wangu? Mushendi Baba Simba tibatsire tizwe. Izangu batsira ya kusabuwa nanga kuyebo. Sema daro. Bwezi iye anifana kati roa ndini chichikukulemba icho.
kuti kanzuru isambhadharisa. But zviri kunzika motikari idzi hadzibhadhari. Yakazoisunga sei weningiri wekanzuru? Ari kuti iye zvakatora nguva saka anogona kunge akakangwa nasezvo akumbira ruregerero. Saka umufesi Sabhuku akatorovesa chiclamping nhenha achiedza kureva kuti iye andiclaimba sei mota dzisingabhadhari panapa. Sabhuku zviri kunzi vakatozosvika motikari yatorohwa nemheni ende havana kutomboziva kuti mota yaisombosa ikazoclaimbwa. Wakwanisa kuzviona? Vanga vasina kuzviona, vanga vasipo. Aipa panonetsa pamukomakanyepa nabhushi bozi. Sabhuku yauyeba. Sabhuku vachibuda pachena. Vasimba musadaro ivi. Munhu ari kutsvakwa nemheni kauyu. Sabhuku ndowamutenga mutore mheni. Ndomuridze mheni. Kuti kudaro? Nekuti vakatorova vachida kuedza kushotesa uyo mufesi wekanzuru. All right. Kuti iwe uri kundiclaimba sei panapa pasingabhadharo, uda kuratidza masimba. Uyatsvaka mufesi wekanzuru? Masimba waratidza weclaimba haasi akaclaimba kuti mota ikava. Regai tinzwe tomwe anoti kudini, sweresai tinzwe. Pane chiziviso chiri pano chiri kuti icho makadini henyu vamushamarare. Rambai muchiverenga tsamba yangu. Zita rangu ndinonzi Gift Kalulu. Ndoshandisa kasenemu yekwa amai. Ndotsvakawo baba vangu kana hama dzababa. Baba vangu vaishanda nasekuru hanzvadzi yamai. Sekuru vaizikanwa nezita rekuti Mano. Vaidriver lori ye UD vaishanda pama orange pakonje Macintosh Tanwed muHarare mugore ra 1988 ndipo vakasangana na amai vangu. Baba zita vainzi Bingo nere mwana vainzi Baba Brian. Hapana vaiziva senemu kumusha vanobva kuHurungwe. Muning'ina wa baba aizikanwa nezita remwana ainzi Baba Trimo. Amai vangu vainzi amai Akwesilia, right? Ndoraiva zivikanwa naro. Vanozivawo vanhu ava ndibatsireiwo ndatambura ndibatiwo kapa namba dzangu dzinoti 0774 735 210 0774
0734735210 0774735210 kana pa 0715602098 0715602098 0715 602 098 yes motauraka na Gift Kalulu uyo ari kutsvagaka hama dzababa vake kana kuti baba vacho kana vakateera please batai Gift Kalulu pa 0774735210 kana 0715 602 paita munango pantedwe 0713938538 kana 0789600748 hello pa National FM makanyembara ngoma bhozho makasimba here tinosimba makadiniko tinora kuri sei kudzimba kwenyu kudzimba kunofara kuri sei kwenyu aiwa kwedu kuri right ndilington chingoma paMajor Brown exactly ngoma bhozho murume uyo kanyaya inogona kumuzimbira yakatanga ozi azvezva munoto hanzi kutsvaga makudo mugomo hanzi ndopa kusangana newa yakaenda kwamambo nyaya iyo kayo ma1 bhozi magetsi akatanga bhozi afanenge atanga afunga chafanenge aita ndekuti kana varukawo kazhinji kacho isirai nairukawo zvokuverana kwete tumunotirana kamawandewani kwamambo nyaya yandikuona kapa pane nyaya dzinenge dzinokwana kuita 3 kwamambo pane 1 iyo yerukawo kayo wasina kuwirirana 2 yekusarura iyo svika kuita 3-1 usina kana sendera wakabvisa anojairira kozoita yekutotadzira mukadzi wake futi ndeyechi3 saka pane nyaya dzakawanda dzakatotasana nadzo murume bhozi ma1 ndimi mambo muri kutonga murume uyo maimutonga mamupa mutongo wekuti kudini bhozi ndaitongomupa musa ega ega panhatu dzandataura dzese dzinenge dzakangotasana nemutongo wadzo kadzese idzodzo bhozi nyaya hombe yekutoti kutoisa mukadzi wako rukawo musina kuwirirana itori nyaya hombe bhozi imwe nyaya hombe futi yekuti imwe yacho yekutoti mambo achazosvika pakutoziva nyaya iyo yekuti kusarura iyi bhozi handi anenge vafambira nyaya yekuti mambo vanenge vachiziva yerukawo kai kunobva kwazobuda futi iyi futi yekusarura iyi anomugona dzinobva dzaita nyaya hombe 3-2 anombozviona mai okay saka ipapo padare ipapo ndo paanototanga kutochaja damage mari dzake dzese dzekusarura kwozoti iyo yerukawo yakazvimirira yega kwozoti iyo yekutadzira mukadzi wake inenge yakazvimira yega pandobuda mombe dzinosvika na 20 kapo iwe bosha apa anenge ari bhozho asina kana kahuku zvapo